Vamwe venyu mungangoda kuziva kuti sei ndisingachadli inonzi cheese. Ngandikudze story yakaitika. Pane gore rakamboitika renzara kumusha kwedu uku. Kuma 1984. Saye zvino zvaitika pa 1984 kwakavuya hurumende yakaunza mafuta ainzi wholesome aita senge majarini so mafuta iwo angaita four corner so angaita senge majarini aishandiswa kubika aiwa aimati gwi wokanda mupano wonyunguduka wofraya nawo toaibikisa nana mama edu raive gore rezhara iroro papasinomira mushe one day ndichiri muchechi ndandiri mudiki kapa was maybe seven ndandatokura keni 706 kwakutora futa riya ndakuridya ndichiti cheese ndosaka ndisingadle cheese kubva ipapo imagine uchitsenga zifuta riya that's why ndisingadle cheese handidi kuinda deeper kana lower kana higher ndatokuudzai zvakaitika matoimagina.